media invitation to press conference. Azvipere mushe toona kuti ambassador Christopher Mutsvangwa ukola up for a press conference vakaona vemedia muzuva ranhasi na 2:30 masikati musi wa8. Tisandapinda mashoko anodanyorwa panapa ndoti bva subscribe like what on the bell kuti tinoona kuti aiwa pane this statement ramuri kuona rakanzi media invitation to press conference. This above issue refers the media is hereby invited to a press conference to be addressed by the Secretary for Information and Publicity, Comrade Ambassador Christopher Mutsvangwa. The press conference will be held today, 8 May 2025, at 2:02 p.m. Comradely, on Vavasaina. Dr. Marapita Anoyatidizira, the media is hereby invited to a press conference to be addressed by Comrade Ambassador Christopher Mutsvangwa. Pazano PF headquarters. Mashoko aribuda panguva ino arikuona kuti vana Christopher Mutsvangwa vanyazokonzi these guys ndo vakomana vacho vari kupusha for 2030 vari kurambira kuti mutungamiri wenyika vangarambe ari on to power. These guys they are trying their all means kuti varambe vachisuppressa mavoices ane media vakomana vari kunokwanza vari kuexposa the real face of Zimbabwe nezvinyatsikuonekwa main key points ari kuaffecta macitizens. But panguva inoi kunyange zvavo vachiziva chokwadi vanofamba vachidecida kunoposta nekutaura mafalsehoods nekuadresa mafalsehoods. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Takamirira the press conference. Pina kumasection medu mutudze mafungiro enyu, subscribe like, check on the bell icon.